ngarege kupupura. Amen. Ndakange ndotopenga ndichitozviti ndiri mwana waMugaba ikona. Ndichitozvitora semwana waMugabe ende ndichitopenga kupenga chaiko. But apa aiwa dzakadzokera pacondition. Ndakutoziwa zvandiri. Naiga munhu anenge achiti ndaitopenga anenge akunoziva kuti ndaida chandaiti kurasika njere chii chinokurangaridza imi kuti mairasika njere. Chikafu ndakapiwa kudai madhakisi akaya achimhanyoko ndaimarasira apa ndoti madhakisi iwaya kana adya sadza iri ini ndatoguta. Tiri kutorekota zvedu ndotorasha apa madhakisi odya ini ndisina kana chandatodya ndichingoti ndakaguta ndichitorasa kuratidza kuti ndaitorwara zveshuwa zvekutorasika njere dzangu. Iye zvino ndinotoshayiwa chikafu nokushayiwawo neurombo. Madyiro andaakuita mwanangu ndiri kudya sadza iri madrinks aya apo ndo pandisisina anonditengera. Ndiri kudya zvokudya zviya sadza iri ndinodya chero derere chero mufushwa chero kanzota chero bonongwe zvese ndiri kungodya ende ndichipedza sadza mupureti harisare. Ngatidzokere kumashure apa patikuona kuti mune mufaro wakakura zvekuti hamusi kutombokwanisa kumira kutaura. Zvakatanga sei kana muchiri kurangarira? Ndakada izvi pakutanga chaipo ndakatomuka mbamu ndakabudisa mapureti ndekubva ndakusuka tuzukuru twangu ndokuti tigarai apa ndikapedza kusuka mapureti ndokubikira iporiji. Saka handina kuzopedza kusuka mapureti ndakange ndatodonha handina kuzoziva kuti chii chakazoitika. Asi inguva igore ripi kana kuti pazvakaitika? 2019 right. Muna Oktoba. Kubva ipapo ndakabva ndazorwara zvokuti kana kumuka kuti ndigare ndiri kundika kumuka cheko kuti ndigare sezvandikaita izvi kutotanga kudzidzira semwana wegrade 1 kumuka ndogara ndogamwa kusvikira ndakuzodzidzira kutoziva kutoti aiwa apa ndagara zvakanaka. Ndakadzokera pacondition yekuita mwana mucheche ndichitosumudzwa ndichinogezeswa apa ndinotofamba ndogangu ndichienda ndichigeza ndichitoziva kutoti ndiri kutonogeza. But kurwara kwangu ndakarwara zvekushaya kuziva kuti motikari yakanitakura kubva panapa kuenda neni kutrojeni kumwana handinomboziva kuti ndiripi kana ndatakurwa nei. Kwaingo kungotakurwa kungogundurukwa usingamboziva kuti uri kuendepi uye unobvepi. But asi Mwari so wakandiitira zvakanaka. Mwari wakandiitira zvakanaka. Handina kumwe kunditurika ruoko rwake mwana wamunono. Kunditurika ruoko rwake kudai. Wakaita kuti Madzibaba Petros kudzokera kuita munhu. Kutozivawo zvandavi kudai. Neruoko rwake ndaifunga kuti mheno zvaachandipa kuti chii. Ruoko rwake chete achidai ndichitoseka kuti ndifuti ndiye muprofita wandadedzerwa yeye. Ndiye muprofita wandadedzerwa yeye aringodai iri musoro mangu. Apo kuti waitoshanda. Aiwa ane chipo mwana uyu. Ane chipo chake tisamutapudza. Anoshandira. Anoshandira. Akandishandira murume uyu. Saka ipapo pavakakuisa iroko pamusoro ipapo vachikunamatirai. Aiwa ndikatozorara ndakutoziva zvandiri ndisisambovhumuka zvese zvokunge mheno. Ndakange nongovhumuka ndichingotaura zvese zvisingambozikani kuti chii. Mundiudze kudaro. Asi paakaturika ruoko rwakaiva ndikatozorara ndave munhu chaiye. Mungwani wacho ndozotevera kubva pano chienda kugomo kumasowe. Aiwa dzatoti kwesere. Akutondibvunza koindiani ndichitomutsanangurira ndinhingi ndotoziva zvandiri. Asi mazuva acho naiwa anga mazuva ekusaziva zviriku kusaziva chaiko kungokoromoka zvese kuti vana vazomutsvaka murume yeinye kungokoromoka ndingotaura zvinonyadzisa zvakaita seiko kungotaura zvese chingotaurwa zvinonyadzisa ndozvandikange ndave kuita. But iye zvinaiwa ndotoziva kutoti hazvifaniri kuitika kuti munhu ngataure zvese uchingokoromoka zvinonyadza. Hamunzwa apa handidedzera kuti ndauya kuzoroora ndikati aiwa kauri mwana wangu unoroora inini iwewe hazviiti kwaive kurwara kuya. Ndima katomboti muri kurwara mukada kuti undiroore? Ndoda kuti undiroore. Achangosvika asati ambonditurika ruoko ndisati ndambonogarapo kuti anditeurire ndiye ndatanga kukoromoka ndikati iwewe ukangondirapa ndikapora iwewe ndiwe watiwo murume wangu da kuti undiroore. Kukoromoka kaikoko ava baba ava varipo murume wenyu aripo makutotsvaga mumwe
azvichiwa kurasika njere auya mugarira apa baba mutaure ndichikutorai pikicha muchinatsoona kuti zvinhu zvinonyadzisa izvozvo apa ndonyaraka kuti watii kuroora ani wacho zvingaita izvozvo wasifanira kuti uri mwana ndine mukomana wangu kuratidza kuti urwere hwanga hwakabata nesimba asi Mwari wakadini wakapindira neruoko rwake pasina chimwe chinhu chokuti ndanzinwa something up pasina akandiponesa murume. Regai timbodzokera kuna baba ichokwadi here kuti ndiye musikana wenyu chaiyo hatitika arifanira omega iti makazviwanira makamuwana sei kumusikana ndofunga nyenyedzi ndiyakatotipangidza kuti ndiye hakusisina mumwezve ndobva manomusvitsa shoko makati chii muchitaura nyaya yedu tambodzokera tabuda panyaya yeurwere tambodzokera panyaya yenyu yekudanana kwenyu pakumufambira ndakatotaura naasekuru wangu zvikanzi ndine mudzimai wananga ndinaye airwara ndiye akatondituma kuti kurwara kwandiri kuitawo zvinani kuti utase uchitsvaga mumwe kana ndaita zvakanaka tichagara tese kwete hama yangu ndoda mutoro kati kwaenda zvikanzi ndifunga kuti zvandiri zvisati handingakupe punishment nokuti ainga ane mhepo nhatu yechirume yechikadzi nenjuzu saka injuzu ndiye ainezi saka handepandakanzi asekuru amaponzero nandinawo zikanzi kumusha kune muzukuru wanenge wadzimai wangu ari kutoita form 4 akutopedza so vanga muri munaningi imomo muna December imomo ndikati manje nezvandiri izvozvo izvizvi angandide zvikanzi ande ndiripo ndikati handii awa takaenda oskomwana ndikati right zvikanzi ndiye ipapo hari mwana mudiki atetete chaizvo watobvara zvikora ndakati apakapo idzo dziri kusekerera dziri kurangarira mazuva acho ndikatapapapapa ndikutoti pano nepano ndakazovina papinda madzimbuya mani achiramba zikanzi iwe vabva zero ndivane chengetano waya narwambuya kwakuchitozokwakusobvumawo kubvuma kudayo kubvuma kwacho kwakungozongoti ndakazongona ndakupuwa nhingi ndakutambidzwa nhumbi naatete mani ndikati right ndikanonoke ndakabva ndaenda ndagadzirirawo ndotsotoro yangu ndikati good kenge ndimika matorwa nemukomana wanyamunayo titaurai tinzwi wakanyepa murume uyu kwanzi ndini shefu patroject kana ndisipo mishini ahiriri ndakati ipapo inini ndanichangobvawo kuyunivhesiti ndakati inini hai kana zvakadaro aiwa regai ndingomuda hangu kana basa rake riri nemari kwanzi kana ndisipo inini mishini ahiriri patroject ndopakabvumiwawo zvangu ndikati kunopinda pamari regaite sei hangu ndibvume ndo zvakazondipawo ndingobvuma asi but ndakanga ndatoona toti ai uyu mukuru kwandiri inini ndichiri mudiki ndine makosi zangu andaida kuita seiwo kupedzesa asi handina kuzomapedzesa ndikabva ndazongobvuma kuti iye munhu ati ndiye mukuru wokuti kana asipo pamugodhi haurire unorira iye aripo aiwa ndefunga ndapinda machena ndagara zvakanaka yanzi rinonyenga rinohwarara maona manje apo kupinda inyeperwa ndosvika mumba muye wanike ndimumba mashefu imomo zvakandivambira shefu andamumba makadai ndobva ndasumudza metresi ndokuta samablankets ndione aiwa havasi shefu apa ndikati ndatorasika condition ndokumhanya kwasekuru mapondera sekuri ndadadzokera kumbosvika nzi hazvichatoiti kuti udzokere unodzokera sei hazvichatoiti ndokuzongoti hai kana zvisaite orit gai ndingogara hangu ndakazongoti regai ndingogara hangu ndichigomera mumwoyo muine madhautsi semunhu anga ane maplans yemakosi andaive ndiinawo sezvo ndaive nekosi yangu yenesini yandaida kuita asi stiro ndakazoisusukidza ndikazonoshanda hangu kupfungoko ndikatoshanda kupfungwe pachitsungo clinic zvakanyanya
ndazoisusukidza hangu. Handiti aiwa kwakuri kuda kungodzokera tinzwe kuti njere dzadzoka here, saka maona ndanchidzokera kunyaya yekare kuti zvichiripo here, nekuti ndiri kutsvaka kupona kwenyu kuti shuwa mapona here, because Madzibaba Petros arikona kundinyepera kuti munhu apona asina. Aiwa munzwe ndiri kutodzokera bheki zvese. Tinotenda Mwari wakanaka. Regai dzokere kuna baba. Takudzokera pamazuva akarwara amai. Ndimi mungatitsanangurira zvazvakamira sei? Ndakabva pane wanga anditora uko ndichigarira ningi, chikanziwo ndiminichi mune zane zvechisekiriti, chibawo changu chaibva ndosvika kuti chingazobiwa muzukuru wangu, ndikanda kungarira. Ndabva ikokwiyo ndikayako, saka inini ndakakuwara ndaka munjambanja umu, ndakarwiswa munjambanja, ndikakuwara ndoroko ndombonjeri, ndikakuwara musana umu, nditova nesimbi kumusana umu. Ruoko rune simbi imwe mbonje jiwe rutsinga ndikadowa saka ipapa ukatanga kuvhita ikaka kandisangaza musoro kuti kwinya. Saka chiremba akandiudza kuti kana watanga kurwadza usamwe mapirizi kana makafino, nokuti tsinga yeka kurwa kwaka yakasangana urupi neropa, saka yanga yakasungwa yakabhurowa senga. Saka manje ndaiti kana pandakatanga kuita se wakatanga kurwadza ndapana mai, tikati amamwana migore yese nemvura here, kanzi yakazara, ndikati hapana pokuisira here, tikati musoro wangu watanga, kanzi zvingatoda ndotoningirika, ndotomutsa washeni yangu mbatya dzakawanda, ndobva atorai mabhavhu andobva aungana, ndikutora kubeurira mvura iyi. Ndakushidzichi ndikutora mugoro wangu ndakudzika kuenda kutsime mai, ndangoti svike apa ndizva ndikati mundu muninzwe ndakunzwa nzara, ndikati rega ndidye munya wangu, kandadzoka kana ndakudya. Zvino wanga watora mapureti waunganidza mbatya apa, watora mapureti wabudisa panze padara apa, wauda kuita kusuka. Ndikati imi vana vari kuda chi wada zvino handingavapei munya, zikanzi aiwa ndiri kuvabikira porisi, ndikabva ndakumwe kakumana ndiana andina padhuze ndichikanyima sadza, ndikati ndokuti ndakadzokera panzira, sipanadzokera mbaa kuti ndidya so nditozonzwa ndakavaona kubva apa vachikanda tsoka kuya kuno, pane pakaitwa choto panapa, choto panapa pane kushereketwa kwakaitwa pana munechi mumba umu maprofita muri pano anoti ndiriwo mashura kana kuti nyepera kuti muri washumba munhu ngaabate mune nyoka iri mumba. Nyoka iyoyo yaida kuruma amai ava, zvino vanga vasumuka enda usiri nemwana zvokuti ada kuti vari kupuka amai acho handisina kuvaona kuti papari parima. Ndikati pamwe ndeyavada pamwe vanzwa ruzha makaroma, pamwe ndo nyoka ichanotarisa ini ndingo bhizi kudya sadza ndizonzwa kudedzera pamudzimu zvino ndikungati muzukuru wangu arozasuko aiti pamba pake akaona hoko dzakati akati isiku chechikwe hatitezve hoko izvo, kwakanda hoko payadhi pangu ndiyani, kuti imwe yanga iri payadhi, imwe iri pawindo, imwe iri pamusuwo. Ndikati yozi yako kuna ambu yako azozviona pamweya, ndikati pamwe ndiyaita adoda kubvunza kuti mbuya varipo here, ndibva ndamira pamusuwo apa vari kudedze. Ndizonzwa manje Madzibaba Joseph, ndizwe izwi riri kubuda nepapa, ndiva ndati ndivaradzikira manje kuti anyira kuno, ndikati ndipana kangosiya zvesezvo, nyamba kasikana kamuzukuru kangu kanga kari mumba imomo, ndichingopinda zvikanzi sekuru mama ari kuita se vamwa sefe vaibuda furu raita kupupuma ikuda so, apa vangaisa munyamati vangaisa padhuze kuti vanhingirike vanhu vakundika vakazvambarira, apa manje vari kupupa kuita kurovera pasi vachita vakarovera kupetwa vachita kubhidhirika, chii apa ndapererwa. Ndipana ndikati
mumwe akati pane chinhu kushereketwa. Saka pasea pane chinhu chatinzi mabhanda zvinonhuhwa zvizvi. Ndikati pamwe izvi ndizvo zvingatondibatsira kushandira nemi. Ndipo ndakasvika ndokuda ndakutanga kuakwiza pasi petsoka. Ndakwiza. Saka mandakakwiza rimwe rumwe. Ndau ndichinokwiza rimwe. Kuti akanipodza kuti tingadai takaparara tese ipapo. Hapana. Akapotswa musoro uyu. Ndakuwera kumadziro. Negumba achidai Tuone ndikati ndikuvara ndazvibungatira manje. Ndaitya kuti ruoko rwakatyoka kuti anondikuwadza. So ndakasina paundi ndakutasa kuti mwana wangu ari kwero kubatino hakuna munhu. Kwera matino moti ari kwero havako. Sando matangira akaita urwero. Ndokutsvaka ndikamani ndakuramba ndichitasi. Ndakuti again shiti ndivapeni mvura yanga agadzira yemuna madwanwisa. Iri kungorasikira pasi. Zvomba ndandisina kuvhura kita rimwe pakaita kawindow zasinyatsoona. Ndozovhura so ndipo ndabva ndazoona amatino achisvika manje. Amatino manyirai kuno ndobva ngotora ngoro ndobva manje. Ndikati maita ndikati pindai muno. Ndobva ndibatsira kuti asi kuwasumudza manje kwagadzika. Apo fururu kuti asi ngubu. Kati ndimisa. Ndipo ndavati ndovanwisa ndipo akaziti aiwa baba pamuri kunwisa baba nemuromo. Hapachisina muromo. Muromo wapa. Tikati ndikutora zvakazvingeyo ndokutanga kuita se kukwiza chida se kwiza chidzoredza so ndobvazarira kuti chikaka vazike ndobva wasora yakaita kutsoya mabhidha ndokuramba ndaita se kama ndiita se zvimwe hapana chati chandoziva sokuti ndingaite se ndikutora sauti ndokutanga chakwiza kumusana kudi. Saka iwo manje ndepaka ndazoita se ndazwa kwiza futi ndakukwiza kamaita se ndokutora ningi mvura ndobva ndada se ndokwadira makate matatu. Pandakangoadira makate matatu chete ngoni ndobva dzadzika manje. Apo ndodzakasindibatsira manje. Ndivanga kutaura tora zvakati ita zvakati. Ndobva nditi fashaidzai muningi. Mufana ndichimuka ndandafashaidza ndobva tavamwisa ndipo vakarutsa manje. Asi kurutsa kwakaita pane chinhu chakati kobo mubhaketi ndakapinza ruoko ndichibati handida kuchiona kuti chii. Vadaro manje saizvozvizvi ndobva tanga chitora iningi parafini ndikutora parafini ndikuakwiza kweso kuisa meso mutsoka meso. Hatange ndaona kuti rimwe gumbo rasina kukwiza iro riri ndoraita se ratokanganisika futi nekusaidi kuruoko. Saka ndonzi fonera vana vangu ndikati manje foni yangu hanzi yangu ine mari. Ndikati manje foni yenyu handiigoni hanzi ipai amatino ndovazodi takasanga kufonera chi. Saka tobva ipapo vadaro manje ndozvaitika muupenyu hwanyu hwakazotanga kukuomerai sei maringe neurwere hwamai? Ipapo manje pakazouya mukomana wangu arukaruwiwo azosvika usiku ndobva afonera mumwe mabe ake ari kurishinga ndobva auya futi ndokuzva ndivakasora tikanzi aiwa chivabvisai muno area ngavandoshandura kuti vari kunze ndipo tikazoendesa kuturejeni kupi kumwana tokuzobatsirwa ari kumwana ikoko. Tokumbotora ngiriki akadaro. Saka ate chunguwa takazonzwa vana kuti yamutore vamai vaita se muende navaende kupi kuturejeni kuti indi azvikanza vana vanhu vakutotadza kupfuura pamba tikati kuenda kanza matukiro ari kuita asiriwo ari ngoti chiro munhu ari kungotukirira ndikati saka ndaenda ndikuvakumbira kupi kumukwasha neachiro ndikanzi iye vanhu vamaningizidwa nei nazvo
varumba mawira ndikati kwai vari kutika vanhu vari kunzi vari kuti handita kutadza kupfuura apa vanhu vari kuningirika vari kutukirira vanhu vese vese zvikanzi aiwa hazviiti kuti vabve pano mukwasha bvaita se aramba kutani saka manje ndakazoona vaita se vauya nechi nevasikana vari wangoya ndikanzi hazviiti nezviri kuitika kuya kwavakazongoita kuno akabva aita wesina hapana aisara mukomana wangu murume handiye iwe asine kutuka izi tese zvokuti kana kusvika vakauya ava musi vakauya usiku pachiva ndakafunga ndii mukomana wangu rungano amangoranga pamhere kuti ari kuningira ichibva kutsime vachingosvika pamotikani bhasikomiswa ndikati tashayiwa ndiani uzindataani tiri vaenziwo tasumwa tanzwa tatumwa taudzwa panechi pane urwere huri pano asi arichi vari amai munhu iye munzwa wesu ndikati ndepano varipo zveshuwa kanzi vatorei vauye pano vana venyu varipo ndikati asi vamwe havapo zvine manje kunzi vatore vauye pano ndakutya manje kuti manje vaenzi vachatukwa nyara manje vaituka nokuti vakatuka vakatibatanzira baba vokubereka tiri pamwe chete baba akashaya kokutadza netikashaya kokutadza teza hapana anga achingusara nhasi manje vaenzi vasvika zvinoita sei titozoona vanhu vakuita se ndo zvinoita nyenyedzo yotiningirika yeganiko toona munhu akutotambirana zvakanaka network inobatana network iwe manje waya saka iwe ndiwatova murume wangu iwe ndikati munhu ari kuningirika ikatinya tikangoti zvingatotendeukira kwatiti zingatipfavei ikavapedzerani ndovanzi right shedzana nevana venyu vauye pano pandataura vanhu vawaite vatagara ava ndobva vatora ndobvagarapo aya vari kungotaudzana vakaida ndikati vari kupinda ndikati angorika pasi pangoshaya kutukwa pakatikanapa imatukiro aya akanzi baba chandi kuda iyemi ndimune honzeri ndimune mhosva chekutanga ndinombada kuti mutazi mureurura ndikati aiwa chandakabata nemaoko anhu ndikatadzi kutaura ndabva ndatanga kuda se kutaura ndabva ndareurura ndikati aiwa ndapedza amene kana pane zvimwe zvandakanganwa ndimuri kuvhunza mweya zikanziraiti kokuvana vana vakati hapachena zikanziraiti kana mazvichenesa zveshukwati zviri apa ndozvikunda kana musina kureva kuti hamuna kupedza kuzvichenesa pakureurira kwenyu kunogona kutibatsirawo isusu kune isu takateerera kuti tisazofamba nenzira imwe chete yamakafamba chamakareurira chii chandakareurura ndechekuti ini ndakatsvaga mushonga kubvira wokupinga mukati momusha uno kubvira ipo pana amai ndikati vangwani tosakosa kutaurawo vakosa vaenda ndikati kwavakuendako vanotorwa vakuenda manje nachiremba kuti vanganzi vari kuenda kwanyadhire ndikwakunopedzisira chi ndikati vaenda manje munhu achadzoko nekuda mukadzi bheta kwezaendawo ndida kusiya ndida kuteya ndipo ndikabva ndari ndavateya nerukawo manje ndikati anengani munopera mese ndo zvakaitika ipapo ndoandaidi pedza ndakadaro ndobva mweya wapfuurira mberi manje panyaya yekurapa manje amai saka ndobva waita se tanga kusimudza muteurawo ndobva vateura wokutanga wechipiri wechitatu tozoona munhu akutobvunza kuti ko vanhu mese makaungana ko chii chaitika munhu adzoka vaona akutotaura zvemushimushi ndizvo here zveshuwa kamwa chete one time imakutoshamisikawo wakutobvunza kuti makaungana pandigatsi akagara pano chii chaitika takangoungana kusango kuno kuti tikati ko imbimika mukanzi inini chai ndaita sei ndambiita sei
ndo pandakateura nechimwe ndakapana ndikati chokwadi Jehovha maita basa. Asi nyangwe pamwe kumwe kwese kumashuro maizvinzwisa here kuti chipostori chinogona kubatsira kusvika ipapo? Kuziva ndoziva kuti ndeyoti mumwe nemumwe vane ngirozi dzakasiyana-siyana, asi mumwe nemumwe ane tsvimbo yake. Saka yamakaona pana Madzibaba Petros tsvimbo ipi? Tsvimbo iyoyo inonzi Marura Musasa. Taurai tinzo. Iyoyo inoita nekupedzera futi. Kwete zviye zvekuzoti mangwana chadzoka aiwa. Kwete zvokuti anzi aya voziva mangwana aiwa. Ipapo ndakazvakabva kuti kamwe chete vhii. Zikanzi right. Chatakuda manje. Ndakuda kuti muchiteera tiri pagoma apo. Ndatimuite mazamana muripo. Ndazoti vazobva muningi mukati merenje vakunyatsotsika. Nekuti papa vakabva pana pakati zvekuti mirikwezvikapo. Asi pakazobvapo azinga kunyatsotainara vega muchimuchi zvakagara pano. Tinotenda Mwari. Ndobva tasi sochina tobva tasienda. Zamana tiri makarimo. Sondo ndakazobudika. Azvanyatsoti hwii chaizvo kunyatsokuona kuti aiwa kana kunyatsokurukura chaizvo. Ndimusikana wangu. Kana chikafu chona munhu akutodeedzera. Kudya kwacho kotonyanyisa. Chikafu chacho manje kutoshayiwa chikafu chacho madyira changu kuita. Kana asvikira namanje. Ndiri kudya. Zvaitirwadza nokuti ukangoaunganzira chikafu yapedza svondo rese. Chikakuti kana masvondo mairi munhu asingadyi. Apapo pamana dzakaningirwa nemwana wangu aivati waunganira pana kanzi saka ini ndoguta izvi zvine nzara zvokuturwa kwaimi zvikanzi zvikangoguta zvine ini ndagutawo. Iye zvino saka munoti chii nenyaya yaMwari ari pana Madzibaba Petros? Imimi baba tisati tadzokera kuna mai kekupedzisira. Baba ngaaropafadzwa nekuwedzera mazuva panyika. Basa raMwari ngarienderere mberi. Asi zvakaita sezvizvi tiri vatungamiri vadareka. Takanzi nemweya. Iyo mweya inosvika mukati mavari ndoinotaura kuti tinofanira kuvachengera. Kuchengera sezvinoita mukadzi achishengera murume wake kati murume achengera mukadzi wake. Saka takutisa ichitora kuti kana kwese kwavanoenda kwese havafanira kusiyana nadzo, vafanira kufamba naadzimai vavo. Ende hatida kuona mumwe munhu anditi nzvenzve pavari. Ende ndinotenda kuti izwi pavari rinofumura. Vaiserukawoka futi iva Petros. Wakaiswa naJehovha kai. Nokuti yeJehovha yakasika zvose. Hatiti tinotenda ndokupupura kwamuri. Aiwa. Basa rakabatwa, basa riri kubatwa. Harikuti rakabatwa, basa riri kubatwa. Nokuti richiri kuenderera mberi. Handiti? Aiwa tinotenda Mwari. Amai. Tiri kutenda zvikuru netestimony yamuri kuti pamashoko enyu ekupedzisira takatarisana nebasa rakabatwa naMadzibaba Petros. Aiwa ini ndinotenda Madzibaba Petros kuti dai Mwari wawatungamirira nekuvakomborera pese pavanenge vari, nokuti basa ravakabata pandiri iguru. Kungoturika ruoko kudai pasina mvura pasina chi, munhu otopora, otodzokera pakondisheni pfungwa dzako, ototanga kuziva. Aiwa ini ndinotenda hangu, ndinowatenda Baba, nokuti basa ravakabata. Kune vaprofita vanodada wokuti vanoona murwere uyu asi anotsvitsvinyara kuti ashandire murwere. Pane vaprofita wakawanda waidarika nepandaigara, wachidarika nenzira ndichivaziva, asi hawana kana kutonditurika ruoko ndichivaziva vanhu ivavo ndaitombovabatsirawo pano, asi hawana waidarika nenzira so. Asi baba avo wakakomborerwa, wakauya pano wega nemota petrol munoiziva, kuzondiona kundiporesa. Ini ndinotenda Mwari kuti dai Mwari avakomborera, warambe wakashinga kubatsira kwawakandita wasabatsire ini chete, wabatsire Zimbabwe yese. Vanhu watende kuziva kuti Mwari variko. Ini nangu ndakaponeswa. Haisi nyore kuti munhu urasike njere. Zvinorwadza sei. Baba wangu chaiwo kana kuvaziva sona asawaziva. Ndaivatarisa so baba wangu wakagara apa. Kana kuvaziva ndidhedhi wangu nasambovazive.
kana tisingato vana vangu kuya kudaiso padhuze pangu ndaitanga kungorova mwana kuya padhuze pangu ndichingopopota ndichingotuka zvigondinetsa kuti ko chii chiri kuitika asi ai ndiri kutenda hangu babawa kuti Mwari awatungamirire ichokwadi warambe wachingondirangarira nemunyengetero pese pawari kuti ndinyatsove ndichadzokera pakondisheni handizivi kuti ndichanyatsoita zvandakange ndiri here ndo zvandiri kutenda Mwari kuti aiwa ini ndiri kutenda ende ndototenda because gumbo ramuri kuona raraita kanenga kuremara so but apa riri kunyatsotsika sezvariri rakange rapeyama apa riri kunyatsotsika aiwa baba wanobata basa vamwe vaprofita vanodada vanotsvinya nebasa ravo ava vanozvipira kuti vanonyatsopa mwoyo wavo pakubatira munhu vangani wangauya kuzobatira munhu nepetro yake nemota yake kusvika panapa kundibatsira inini havana chitoti uyai kukirawa yangu inini chete handiti asi awa wakauya pano nepetro yavo wakandibatsira ndinotenda zvikuru kuti Mwari ai wakandiponesa ichokwadi Mwari wakandibatsira zvikuru aiwa tinotenda Mwari nenguva yatawana kuna baba mudzimu namai mudzimu inini ndine baba Petros nyaya yavataura iyi ndechokwadi ndakafamba kuuya pano pamba titori pamba pavo ndakafamba ndichibva paseri pegoma ndaziviswa namutumwa kuti amai mudzimu vari kurwara njere dziri kurasika saka ndafamba kuuya pano ndakauya nemurume ainzi Mutumbuka Mutumbuka hatina mati naye chechi yedu anotova nechechi yake anototungamirira anogara muTrojan takauya tiri vaviri ndakauya pano ndikaona amai ava vachitaura zvese zvese ndichitotanga kusvikawo panapa vakanditi waita zvakanaka murume wangu kamudhara kari panapa ndichakada kakandikanganisa njere dzangu saka ndakati zvakanaka kana mapora muchazozvitaura here ndomubvunzo wangu vakati ndinotozvitaura ndichingopora chete tikuenda tese ndozvavakandiudza saka ndakazodzoka ndichivabvunza kuti tochienda here mapora ndakuda kukurourai zvikanzi hazviite kwaiva kupenga kana nanhasi pandasvika pano ndomubvunzo wekutanga wandavabvunza ko ndauya kakuzokutorai toenda here vakanzi aiwa kwaiva kurwara uri mwana wangu kati chokwadi amai vangu vakapona saka tine varwere vari mutunhu yakasiyana vari muno muZimbabwe vari kune dzimwe nyika kwakasiyana siyana vanoda ruoko rwaMwari Baba vanoda rudo rwangu inini saka vanhu ivava vamwe vacho ndinovada pedyo vari kure kure vasingakwanisi kuuya ndine kodzero yekuvaisa ruoko vari ikoko vanoponeswa nekutenda kwavanenge vaita saka ndisingapedze zvangu nguva ndini baba Petros ndinowanika paTrojan mine wakasvika paTrojan mine panonzi paSava ndopamunosvikira ndichasiya phone number dzangu dzandichasiya semazuwese handina kuchinja line number dzangu ndidzodzo ndinotenda Mwari nebasa ravakaita pana amai mudzimu nababa mudzimu nefamily yavo saka regai ndisiye namba dzangu kune vanhu vachada kundibata kune vanhu vachada kundiona kune vanhu vachada kutaura neni namba dzangu dzinoti 0774 75 53 71 774 75 53 71 ini ndinowanika paTrojan mine padhuze chaizvo paSava ndinoda kukurudzira vanhu vari muHarare paHarare padhuze vari muDomboshava padhuze Stereki vari muno Mbindura pedyo pedyo vari muGlendale pedyo pedyo ukauya pedyo izwi redu rinokuponesai saka musaone inini asi muone Mwari pandiri nokuti ndiri mudziyo wake ndinoda kutenda